akatanga kutuka. Mume wangu akatuka chitutsa akati urimbwe munhu usatanyokwa amai wako wakafa wakasiya wakakudzidzisa chihuri dechera amai wako. Akaudza sekuru wangu akati muzukuru wenyu huri tichanoita kumuchinjana amumbofa makamudyira uyu ndichanoita kugara naye chingomuchinjana chete ngaazive kuti inini ndakatofa kudhara kana ari mapirisi ndichangoita zvakadaro anogona kuzoenda unoteswa achinwa mapirisi. Noti unongochidya mari yangu uchinindokutira mwana zvininyepera uchifamba uchidza unotamba-tamba ndibofina kamitira mwana ukomudya mari chete nevanhu vangu inini vandinodanana navo. Pamusoro mama marowero angu atota madzimai ndiyayo pandorowa ndipapo. Munamato kwese tinoenda hapana pandakambonzi ndatadza kufamba naye kupi nekupi tinoenda munamato murume wangu tifamba asi kana zvinhu zvichiramba wanotondisungirira kutoti uri hure uri chii achiramba achindituka anoramba achindishaudha mumba akada kutanga kuti chese chandakakuwedzera mari pane zvinhu zvaukatenga munomu ndiri kuda mari yangu bhozi handina chinobatika kwauri asi ndechingotiwo semurume wangu handinogadziswa tichiita sei tichipedzerana wakasvika pakundipwanyira TV wakapwanya mubhedha wakati ndakakwana uchirara pasi wakatsemura mubhedha TV wakapwanya. Saka iwe ndiwo problem mwanangu iwe ndiwo chifamba kune vakadzi bomira kune vakadzi vakwese vari vavira wosha ndiwe uchatsvaga mwana uya achakutsvagira mwana achakutsvagira mwana vokozotsvaga chinovarapa iwewe ndiwo usina chito zvakanaka tsvaga nekubikira mabhodho ubikire bhodho usimbe musana ndiwo usina musana. Pamusoro yedare ndakakwirira murume wangu dare tondiraita patapa. Murume wangu kumba uko hatina rugare. Murume wangu anondidza kuti ndiri huri. Murume wangu inini anotuka vabereki vangu. Tuka kwakaita vabereki vangu ndofunga takangonesana zvidiki-diki. Tabva kubasa kanditi ndikowo foni. Baba ndata foni yange ine face unlock nepassword. Andati zvese zvinoshanda zvakaita sei zvakadaro. Ndofunga ana kuda kunzwisa ndozoti mbi yangu akatoita sei akatobatikana nazvo. Ndobva zvadaro ndakaedza kuda kusataura semunhu ane hasha. Murume wangu anorowa. Ndakabva ndanzvenga ndobva ndaenda mubhedhu. Ndaenda mubhedhu ndakaona mume wangu ndine vhidhiyo randaiona. Saka ndichiona vhidhiyo iroro akabva ati ndimi wamwe wacho imimi uda kuuraya mwana wangu nenyasha. Ndobva ndati banene zvokuti titaure handisi kuita sei handisi kuda. Ndofunga ndakatora mume wangu andoshiya naye ndikati ema ndokumbirawo bvunziro banene zvekutaura handisi kuita sei handisi kukwanisa. Ndofunga akataura navo vakatadza kuirira navo vanati waita basa zvako ema waita sei wataura navo. Ndakamuka ndakatsvaira mumba manga asingade kutsvaira ndakasuka mapleti anga asingade kusuka ndichiavhoidha kusada kutaura. Asi murume wangu inini ndazodzokera mumba ndakatora magumbezi ndakada kuti ndirare. Akamuka pamubhedha akatanga kutuka. Murume wangu akatuka chitutsa akati urimbwe munhu usatanyokwa amai wako wakafa wakasiya wakakudzidzisa chihuri dechera amai wako. Murume wangu ndine 4 years naye ndichigara naye. Zvadaro ndofunga ndakadedza usabhuku atogara nawo. Sabhuku ndakati sabhuku ndine nyaya iri kumba kwangu ndokumbirawo kuti mundigadzirisewo nemurume wangu. Ndofunga sabhuku akauya ndobva vatigadzira zvikanzi wataura here mashoko akabvuma una sabhuku ati hongu sabhuku ndataura mashoko. Kanzi ndoda kuti ubatire mudzimai wako huku. Zvadaro murume wangu akadaira zvesho akati huku ndinobata. Ndofunga takaita 1 week. Tiri kubasa sabhuku akandibvunza kuti pane chakafamba here. Ndakati sabhuku hapana chakafamba. Zvikanzi alright tinozotaura hatina kutaura. Pasina 2 days ndakanetsana nemume wangu. Ndobva ndakamutera infect ndakamutera kubasa. Ndobva tatonetsana ndobva ndamuti iwe hona uri kuramba uchindudza huri. Iko zvino zviyoenda kunotora sekuru. Nasabhuku totaura nyaya iri paground kuti iwe kana usisati andide otaura pachena. Akaudza sekuru wangu akati muzukuru wenyu huri tichanoita kumuchinjana amumbofa makamudyira uyu ndichanoita kugara naye chingomuchinjana chete ngaazive kuti inini ndakatofa kudhara kana ari mapirisi ndichangoita zvakadaro anogona kuzoenda unoteswa achinwa mapirisi. Sabhuku varimo here pamuno? Mugare pakati pevana venyu. Kana manga muri pedyo mazokutaura kwakuchita mudzimai adiki toda kuti tibvunze shamwari
vari kunyepera adzimai vako Ndozviramba chitauriro ombera nana sorry kuti ndakatuka vabereki vake kuti chakati changu ndozviramba vamberi pedare kuti pa4 years ane zvakapromisa pa4 years itosafisa mhuri yangu achiti ndoda kuitira mwana tichifambidzana mukudaro ndovonga ndaimubvunza inini tichiti iwewe unokwanisa kundiitira mwana ndichitosafisa mukadzi mhuri yangu chishaisha handikuitira mwana vati ndinyepere ndikuedza kuti shandisa nelijeteo zvakaramba tichifamba tichifambidzana kudaro ndosvika panguva yekumubvunza inini kuti saka toita sei urumbofamba here ndine mashoko andinotaura mudzimai wangu maiguru wake upiru ndine mashoko anototaura akatodarika ari kutaura but asati ambonendera kupolisi zvakandiitira kana kusvika muimba ino yatiri nhasi saka ne ndisingazivi kuti inini chandine chimutadzira chii mudzimai wangu ari mashuru pane mashoko anotukana iye ndati but haana kana musoro takamukwirira dare but iye nhasi zvokuti ndikataura naye zvemumba anonoudza vanhu ndikataura zvemumba anonoudza vanhu ndikataura zvemumba anonoudza vanhu saka ndakasvika pakumuti inini iwewe kuti unenge uchidya mari yangu uchini ndokuitira mwana zvindinyepera uchifamba uchidza uri kutabataba ndibofina kamuitira mwana ukomudya mari chete nevanhu vangu inini vandinodanana navo ndionzwa sei kana murimi vanhu vacho varipo avapo aiwa atombofamba naye mukadzi wako ati unomutuka uchiti uri uri pamusoro imomo pakutukana pane zvinogona kuitika paandomutuka inini ane mashoko anotaura iye bhosi handimutuka achibva abuda panze anondituka chindichautaura hapana asingazizivi but ini handichengeti mazwi kana mukaenda kana kupi izvozvi kana kuenda izvozvi kuti anotuka sei anotuka anofumuka zvokuti ini ndozotosvika pakunzi ndichitofamba kana kubasa kwandoshanda kuti tapatapa kwashinga kwadza waka anotukirira anotuka zvinyadzi taifunga kuti mufambe zvakanaka shamari vasanonoke madzimamba aya hanzi wewe mubvunzo wanzwa shamari mubvunzo wabvunzwa zvanzi mukadzi wako ari kuripota kuti ukunditi uri hure ndozvabvunzwa namamba kuti tifambe tiri pamwe chete pamusoro imomo kakuchinjana mashoko achinjana iye anonditi ndiri hure ndokuchinjana kwatinongoita mukataurirana nini mukabvumirana uchabata ukubatira mukadzi wako wakamubatira ukuya chii pamusoro tiri ipapo pazvakataura sabhuku takazviteerera ndofunga ndakamupa $20 andakamupa handina kumudza kuti ndiyei tagara shuwa ndakaenda kumba kwake tijekisana hapana papana kutaura zimari ndakamupa mari chinofamba naisako nyaya mukataura naye akabvumirana mukadzi uyu nomurume wake kuti akatadzira mukadzi wake kuti abhadhara sakati anobhadhara chii pamusoro echangamiri baba ava ndavayananisa nemudzimai wavo pamashoko avakanga vachinjana mukutaura mumba mavo takazokumbira kuna baba takati kuti adzimai venyu varerutse mwoyo wavo vabatire huku pamazwi enyu amataura ndokubva vabvuma baba vakati alright zvakanaka ndichabata huku vakanga vatoti kuna amai vepanext mabrela arimo here ndabva ndati toda kuti mubate huku zvichireva kuti shona yandaitaura kana vanga vakaibata ndaiedza kuti kana vawana ingava mari yekuti vatenge chinhu chavari kuda vaizoionekwa ndiri sabhuku kuti sabhuku ndadzoka huku iya mukanditi ndibate ndeiyi ndochishedzawo mai vepanext vakashedzwa naamai avo kuti baba vai mashoko atikavati vabate huku yavo yavabata ndeipi ndeiyi tochipa kuna adzimai avo asi tiri kubasa ndakazobvunzawo amai avo kuti baba vakazogadzirisa here zvatikataurirana vakati vasati vadi vabata huku iye ndikataiwa zvakanakai kana ndazowana mukana ndichavaona ndovarangaridza kuti ko huku yedu iye iripi ndopasina kuzoperawo mazuva maviri ndobva vanetsana zvekare kumba kwavo amai ndakakupa $10 pamusoro imambo wangu $20 zvesho vakandipa baba asi kundipa kwavakaita vakanditi mari ibata tigowedzera imwe tigozobhadhara rendi ndomataurira vakandiita havana kuti iwo havana kuti ndiyewo asi anga asina zita pamusoro imomo
Ndozvakataurika. Saka apa iwewe uri kutuka mudzimai wako waunoda handiti unomuda straight. Ndinotenda pamusoro Mangwana aiwaka kusikana uchimufumura iwe uchimuda uchimuti ihure vanga vasingazive kuti pane hure apa vakutozivawo kuti anga baba vakagara nehure. pamusoro mama. Uri kupa vanhu mukana. Pamusoro mama. Asi kuzvirambo kuti ndakamutuka. Ndofunga pakushauda kwandikuita mama. Akusi kuti pandinomushaudha iyi anopinda magumbezi orara. Kana iri radio kubva igoita full blast kuti vanhu vasanzwe. Asi munhu anobuda kunze kuti vanhu vekunze vanzwe. Zvakawanda munhu anotoita kuti vanhu vekunze vanzwe kukuta kwenyuka. Anoreva kuti ndozvaari kutoda. Ndozvaanenge achitokuda kuti vanhu vanzwe. Zvakafanana nekuti mudzimai wangu tinotosvika ngoti unoitsara mumbandooloja mubhindu renyu totoloja mumuruma rumu but vanhu vanozomubvunza patepi kana kuti vachitosuka maplate kuti kosei nai maine nyasha makazvimba muromo toziva kuti bane nyasha wakandorova manheru nenda amurova but hapana munhu anoziva kuti arova vanhu kosei unoti ndikamurova mbama ivanhu vese wabva aiwa nyama dzakasiyana takasikwa zvakasiyana. pamusoro emama marovero angu atota madzimai ndiyayo pandorova ndipapo. Pamusoro emama. Takapinda kumbiro mutemo wemazuva nosaizi yakuyaona inobvumira kuti urove mukati. Pamusoro emama hazvibvumirwi. Sei uchirova manje? Nepanorova pacho ndipacho. Pamwechete paunozi. Marovero angu atinoita madzimai. Inini mudzimai ndikagumbuka handitauri mashoko matatu. Kana mudzimai wangu waiguru wake kubhindura ndoziva kuti bane nyasha kana vagumbuka vakangoti ndanyarara. Kana ndikabuda kunze havanteeri. But ndikazoti sebuda kwandakaita kumba achimuteera kubasa. Aingofanira kuziva kuti ndatogumbuka. Zvoti ndakazotoavoida akakanda dombo akatonitema. Iwo vanozivisa zvabvunzo ona. Hazvina kunaka. Sokuti unorova tatazo. Azvinavakwataura kuti ukatukirira hama yekuti chakati Zviramba mama. Nozviramba but imbo zvakafuna ambuya kana uchidaro achidaro maigobvunza amaiya morova pane nyaya yatazvimurumwenye kuti pane agreement yakamakawirirana inoendaura sekuti ndeinyaya yekuti makatunda kuitira mwana. Pamusoro emambo wangu. Chokwadi Murume wangu ndofunga tinofamba tese 2022 ndofunga ndakaita nhumbu 3 months ikapa. Munamato kwese tinoenda hapana pandakambonzi ndatadza kufamba naye kupi nekupi tinoenda. Munamato murume wangu tifamba asi kana zvinhu zvichiramba wanotondisungirira kutoti uri hure uri chii achiramba achindituka anoramba achindishaudha mumba. Akada kutanga kuti chese chandakakuwedzera mari pane zvinhu zvaukatenga munomu ndiri kuda mari yangu bhoza ndina chinobatika kwauri. Asi ndechingotiwo semurume wangu vanhu tinogadzirwa tichiita sei tichipedzerana. Wakasvika pakundipwanyira TV wakapwanya mubhedha. Wakati ndakakwana uchirara pasi. Wakatsemura mubhedha TV wakapwanya. Wakakurova kwavari kutaura mambo wangu wakandikawa negambutsu. Mbabvu. Handizvibvumi zvekuti ndakamupwanyira mubhedha. Mafotos ndina. Ngatipedze nyaya unosvikaramba kuti handibvumi. Aya mambo wakutaura kana akakutaura munyarara. Ndaizwa nyaya iyi ndandakateerera ndonge nabuda panze asi ndazwa nyaya yekutukana nokurovana ndizvozvo nenyaya yekuvimbisa mwana asiri kubuda ndizvozvo toda kugadzirisa kuti vasarovana vagare zvakanaka zvivana izvi chipo chinobva kuna Mwari moyo muprocess kudanana mukadzi wako unomuda Mudzimai wangu ndomuda but maiguru wake hasi kuzvitambira. Maiguru ndio wakarova mukadzi. Maiguru ndimi. Maiguru wacho aripo. Maiguru yaikuno mama. Murume akachenjera mambo kaona muchwa. Ndatoona ada kuramba mukadzi kurova maiguru. But ndina itsukwa ndiri manje. Ini kama muno munhu kuedza kuti musangane mese tiwirirane tijairane handizvo. Mudzimai wangu ndomuda zvisingaiti. Amira ka. Amira maiguru asvika. Mama munomuzero. Makumuziya. Asapo kusimungaini. Sibira. Kuti tatongodzirwanisa mapadzani. Uyagara. Ndikona kutambira ndozviripo.
ndambire ndisina ndakabata. Aiwa ka. Unimanyira se. Samanyire mambo kama. Dai mukatsika mazvinyu kamai. Mambo ndiani utipedza Apa zvese. maita sepa. Makaro. Ndamwa makaro baba nara mbuzi mawachigiri. Baba Matia ndozvisa mamutaura tichi. Mukadzi umwe mudero. Madzimai yangu ndomuda. Uyu ndiani wenyu? Madzimai yangu. Ko. Madzimai yangu. Mashinga mashi. Handisi kuramba mama. Saka madzimai enyu esi mukwadi. Pamusoro mama. Amutange mapindura mubvunzo. Mozopinda madzimai yangu ndikuwada vese. Vese. Kasa pamutema kuzanira. Pamusoro mama. Chikuitika ndechekuti ava kwandiroshanda ndo munhu ndaifambidzana naye akazvinzwawo nemakuhwa ndikazovaudza zvikanzi ndikati madzimai uyu ndo mainini venyu vakapindura vakati inini handizvitambire nekuti handina chawandipa kuti ndaana mainini waridi wamusha 2 iwewe wacho uzotanga kudii wapedza kurora kumba kwedu 3 iwewe ndezvozonyatsa kugara pasi haungondudzi nemuromo takangoti tiri parodhi. Saka inini usekuziva kwangu uyu hana problem kuti ndati ndasangana naye ndasvika kumba kwake aine girlfriend kana kuti uyu handamubatira message ndatase handiri kunyeka. Nyaya nhau yanga iripo papapa kuzoti nditsvage munhu uyu ndofunga usatsvage dambudziko. Barika ronakira mudzi wako. Izvozvo usatsvage dambudziko nawo yanga iri nhau yemwana amba ndoda kutata pamberi vana mwana ya aripo but makore angazowanda pasati pane munhu. Avana kuti problem kwandiri. Ndine 1 nawo asine 2 wandochengeta vame vakaenda. Mune 1. Ko. Hatisati. Hausati. Saka kwese kuda vanhu. Ya ndo nyaya iripo. Saka iwe une bitterness mukati mako kuti ausuna zogara zvakanaka nawe kuti nyumba inoka kuti. Ndo nyaya yacho. Nekudzwisa kwandinomita pamusoro mama nekudzwisa kwandinomitawo aifanira kundinzwisawo chichemo changu kuti ukatiri mwana kubva tabade nyasha ngatifambe kwete kuti akuona zviramba zvine basi ndoita sei kana zvichiramba unotaita sei munotaura zvakanaka mama kana zvichiramba unotaita sei munotaura zvakanaka asitaura izvo kuti pamusoro mama kuti pane nyasha mashoko mataura maninzo nditsvagirewo kana $10 pane mama yandakadzoka kakati kuye kwaHarare ndimhanyi handiti kauti wandakadzoka kakati kuye ndimhanyi ukana nyingoti zviri kuramba wautovhara tiwa kutoenda kunext dokota ndaro ndofungei taura imba mimi ndavhara sorry ndada kuti kubatsira munina toda kubatsirana mwana chipo chinobva kuna mwana hakuna paunoti panotorana vanhu achiti ndikunoita mwana pane chinorora mudzimai paya unotora kuti unochengetana asi nyoka dzinogona kuita zvamakaita izvezvi kutotora 10 years mwana asingawanika asi musi wainozosungunuka izuva rimwe chete unofanira kuzama zviwa tichibva tawedzera ipapo paukatora uyo mukadzi mudiki uyu kuna amai guru zvaramba ukazoita mwana here after mukadzi mudiki wadzoka kuna amai guru pakazoita mwana here kuna amai guru uyu kune mwana mucheche here aiwa kune mwana mucheche uyo pakaita chii saka iwe ndione problem mwanangu iwe ndochifamba kune vakadzi mbomira kune vakadzi vakwese vari vavira woshandiwe uchatsvaga mwana uya achakutsvagira mwana achakutsvagira mwana bokozotsvaga chino varapa iwewe ndiwosina chiro zvakanaka tsvaga nokubikira mabhodho ubikire bhodho usimbe musana ndiwosina musana maonero andaita panyaya iyi ndeyekuti nyaya ipere ndeyekuti muchindo pamashedzero waitwa mukadzi wina mama mukadzi undanzwa achitara achiti zvona handira kuziviswa zviri pamutemo kuresa kuti mukadzi uyaro asi kuramba kuti amainino aripo asi ndiri kuti ari kufunga arida kubatirwa mombe kuti aziviswe kunzi madzimai mombe ndakatadza ndaane mukadzi wechipiri kuti barika iri riite zvakanaka kwazvinzwa here chama zvataura apa chandowedzera apa isida kuda kutobvunza iva amai makatarisira kuti chii kubva kuna baba kuti vakuzivisei kuti ndo zvapo pamombe dzaivaniki ngati pamusoro ndateera kubasa ndati chingonzwa nemakuhwa ndateera kubasa tosangana parodhi kuti iwe ndiwo amainini wako ndakati azvinzwaro murodhi inini amainini wacho pamusoro
vanotaura mashoko akawanda pamusoro pangu ndichinyarara. Azvida kuti ndakapusa asantaura zvakawanda ndichinyarara inini. Anofanira kupa respect kumuridzi womurume kwete kudherera kumuridzi womurume. Ndizvafunga ndozvanotaura. Saka inini kuti ndiitambire nyaya iyi ndotoda mombe inotsika ngekuti nditambire nyaya kwete kuti pasina mombe anditambire nyaya iyi. Uri kuti kudiwe nezvitaurwa nadzo. Ndozvitambira zvitaura madzimai angu. Ndozvitambira. Tinonogara pasi. Aiwa pana ndo kuchagarwa. Ndikuda mombe. Chiti tutoda date. Akomera izvo. Enda kutonzawo kwamuri. Zuwa 16. Aiwa, za 16. Ndotonzawo kwamuri mama. Unoona mari rini? Nini handishandi mama. Zvangu ndezvekutongomukenzi yavo. Handishandi basi ndandokupromise zvekuti. Kwa mwedzi mumwe. Nisemza 16 abacha tunyengerera kamusa. Ndizvozvo. Semza 16. Iwe ngandikudze chamani. Kana wada zvikora apa kutodzika. Ndikuona mune pressure stake nenyaya yemwana. Sibomira ita pressure. Anongouya. Amiskerege anochita mudzika. Zvinongoitika izvo. Ati makaramba muchirarama mararamira mukuita manje. Ndikuona ndio apa kwatukwenda pana ndima. Baba ndinoshaya kuti pressure yanopa kuwana ndiyei. Ndine vana vandochengeta wakasiwa na amai vakaenda. Mukomana nemusikana, ini nemusikana. Ndinoshaya kuti pressure ndiyei vana vanavo. Une chikoro cheschool fees chikoro. Chakatokurisa kuvana vakaenda. Ndinotorwadziwa saka ndozvinonyanya kundibata mukati memwoyo wangu kutoti vana amai vakaenda nevakuini nekuti vanoziva inini. Saka kana vana singabhadhari saka ndokuramba fanika asinga. Rega tumbatsire murume. Iwe shamwari. Dzoka kune vamwe varume zvataurwa naamai ako. Izvozvo hazviwanike kumadzimai aya. Zvinowanika kune vamwe varume uchibvunza vamwe varume. Ndichitutira mazuva mabata waika timbotaura zviri matombo achibatirwa. Munofana kuti njodzi kubatirwa kuti pave mwana kana kusidzwa kuti umbudzisike vanhu vachidzichibva mini. Munofana kupamba murume mubatsirwa mese. Kwete kuti 1-1. Izvozvo hazvibudi. Apana ndinotoona kuti hapana pressure yatikanzi pressure imwana mwana. Aiwa mai. Plani apa paridziswe. After vana vaya kufunza vana vangati muri kure. Vana vanga ndio baba. Ya. Ava maya. Havana pressure. Aiwa tomani pindo chama zisadzina kuti plani yako iwewe. Posinga padidi plani yako chakamukadzogara naye. Ndito rombo. Plani yako kuti kudipa musoro vana vari kula iwewe. Plani yako. Ndambo. Kwanza kuona kumana 5. Yes. Mazita amai mungotora zvinhu zvilaidi varume vakudza dzinzi vanoda dzinzi ndochivanhu chedu zvokuti vanozoda kuchikoro here aya dzazikungwa dzatiriwa kumuvha kwadziri tichipinde maziti vakafunga kuenda kuchikoro but murume kumusha anomedzwa nenhamba yevana vana asingamai asi ndiri kuda kukuvimbisai kana aida kuita vana ngaaite vana kana ada kuti avaite vana ngavaite inini ngamusingada kuita hazvina chakaita asi kana achifunga kuti aite achikudza kuti vane dambudziko ngaaone kuti afamba naye Sore mambo wangu. Kufamba ndinofamba. Speed. Ava amai ava havasida kuaccept and it's very normal. Ndinoda kuti mugadzise relationship yenyu iwe nani paka kutaudzana apa taudzanai zvakanaka. Kana maona muchida murume wenyu chete musingadi kutaudzana mumbomira makadaro mamwe muchabatadzwa nerufu vanofa vana kana handizivi kasi ndokudza kuti munhu mugore uchimubata uchitowirirana. Ndinotokomunicata nawo meguru wangu ndakatombomubata nerimwe girlfriend kagi ndikatowafonera ndikati mugara kupi? Kukagi.
Sodom. Vakatouya vakatotanga kutowirirana nemusikana iye vakutoti iye ndiye amaini wangu chaiwe handisi kukuda. Anzi? Vakataura vakati iye wacho wabata ndo amaini wangu handisi kukuda. Chene munowirirana. Shamari gara nevakadzi vako zvakanaka. Huku yavo inoyarini. Iyo. Zvikuno zvinoputika izvi. Chitara nyaya yehuku. Huku inoyari haunozverengereiko. Chitara nyaya yehuku. Nhasi. Kana ipo bana. Ndinoapa. Shamari yacho. Yo. Pamusoro ichangani. Taura. Ndachikumbira kuti baba vaedze kuonesawo hama yavo, hama dzavo. Haana respect nehama dzavo. Sei ndiri kudaro? Uyu mudzimai uyu akaratidza baba vasikuru nambuya vanovaziva. Agona ukuye 5 years. Mbongo kantika mashoko anodzimba. Atukini ndinherera. Hama dzangu baba unga otaura mashoko yayo. Saka nyaya yangu yandiri kutaura changamiri ndeyekuti baba kuti ukama hwamai guru naamai nini ndiwo unotinakei. Baba ngavaziviswa adzimai vadiki hama dzavo. Pandikavayananisa ndakavakumbira kuti hamuna muzukuru here kana tete kana munin'ina wekuti auye aone adzimai venyu vari kunokugadzira. Nekuti ava pakaitika dambudziko panzvimbo yekuti vakwesherane vari vaviri ava vanogona kuwana kupoterona kukava kuna tete kana kuna bamunini kuti mukoma wako kuno tatadza kuwirirana panyaya yakati uya kuti yananisa. Manzwa bamba. Wazvinzwa? Aiye kwakungotambira mashoko kana acho guilty unongonyerera uchinda zvizvo. Uzozvishandisa mangu atona chinhu. Saka vanhu chitiko kaona mukadzi anopa mvura mudzinza kuti azikane aziva hama dzake. Izvo vana mungwana izvodzinza vazikane vakadzi. Ndakaramba ndinoita kutaura nabamiri pafoni. Ndiwo ndinoita pafoni. Masekuru angu chawakamuta ndikwanisa. Ndinopedzisa ndichipeta. Inosaina. Inosaina. Yaeka pa background yaani chache matorana nemani. Mari chaya kuchukua. Hanzi yausaine shamwari uchikashitaura. Kuyananisa chetu mkwanga wanona basi background yaani kunyazo watu vakatorana mumafaro. Vatorana mumafaro. Mainterest manje akusiyana. Ende munhu akaane maichake asamba kuti manyati baba vauza vari kuda zvasiyana nanamai. Anamai zvikubereka zvinezvi. Vanenge vanenge vasapo. Asi baba vauda vakawanda. Naye mkuru. Vane pambo kuti unocheuka kuti mai ndakabereka ndozoita sei. Apa yeukai cheukai muti wakazobereka anozoita sei. Uyu afa utanga afadza vanhu vakanga. Izvo zvifambi. Ini advice yangu yaawirira kudare mukomana uyu yokuti remekedza futi nehama dzake. Apa vita pashoma. Asi mungatienzana abhadhari. Wazvizvisa? And akutaura kupedzisira. Masi mungatienzana abhadhari. Ava vanhu ava chimutombotira kuti vaive nerelationship yekuti vatasi. Kudzoka pamadzimai angu mukuru waroti kwanza ndiendesa vana kuchikoro. Ngatikubatsire shamwari kana mambo avhara. Makaenda pamingi vana vake havana chikwereti. Ndokupi kupraza wacho? Waramba nemwana wangu. Mwana wangu ndipe ndichengete ndega wasikuda naye. Hanzi ndipe mari chete ndigare nemwana wangu. Unongoenda kuchikoro unobhadhara mari chete. Ndozvo zvandaimboita. Aiwa nanhasi unongosvika pachikoro pana headmaster ndauya zita ramwana nhingi ubhadhara kaudzoka zvako. Yapera nyaya iyi. Sunga nyaya maini namaigora. Kupera mwe.